pamusoro yemadare tauro nenyaya yakambopinda mudare renyu mamo iri nhau iri pakati pamanyengedzo makonesi naagnes shonai vachinangana uroi uye kushungurudzana pamagariro vari vamanidzana. Panguva yapera dare rakanga ravakumbira kuti vange vachitsvaga vanhu vanovabatsira kuti vange vachiva neupo hwokuziva kuti ichokwadi here zviri kuitwa naagnes shonai. Asi makaenda ukanotukana chizvakaneti ndichibva kunouraya esandi mandi makuseni ana akazvakopopota anese vari vairamena baba achipopota kusvika ndabata foni ndafonera mupurisa wamwangu kuti chinodi chachaita sei chatanga ndafunga pandakafona ndakatondobuda panze nefoni pandakafonera vakoifunga handisuzva kuti ndeupa ndingozva kuti ndine nhamba dzandinadzo asi pandakatobuda panze vakatonzwa noisi ndagara ndikaona noisi ichirikuenderera kusvika ndamhanya futi ndadzoka pano mandi iyozvo ndauya pano ndakava ndichikumbira kuti hazvidaiti ndipuhwo permission yekuti ndisanotora pisoda ndisanogara nerunyararo takamira kupera kwenyaya. Ndauya pano mupurisa wakamangu akanditi hazvirambidzwa ndinotora pisoda munoenda sei munotora. Pandaenda ndakapuwa mapepa angu pandaenda kupolisi ndaenda kupolisi ndakanopa polisi mapepa ndapa polisi mapepa yakanditi ndipe phone number dzevanhu pandavatambidza ndobva kufona watanga kuti vamapurisa aya ndobva ndadzoka pasina 45 minutes mupurisa akabva andifonera kuti yakukolekta mapepa enyaita sei asaini pandiri kugadzira kuti ndigeze ndinotora mapepa mbva vadzoka 40 mbva vatanga kupopota ndobva ndadzokera futi kumupurisa ndadzokera kumupurisa akati unoizi kuti yatanga kupa kusati dauya kunozotora beka zvikanzi hatina option atakutanga kuvhura dhoketi ndobva wavhura dhoketi nezuro mbva tadzoka mukoti musero tadzoka mukoti musero ndobva ndatatanzi hapana nobvumira kutupa mwechi mwemunhu for 5 months ndokupera kwayakaita chizodzoka pamunhasi 5 months nenge rakanzonzi 5 months. Musi wemande ndakamuka kusini ndakaenda kubasa zvauri kutaura zvisini zvekunyika ndakaenda kubasa namudharamutasa ndakaenda kunovaka gomba resafety tank randakaenda ndichidzoka mande chipiri swanzi rudiwa kumapurisa ndati nyaya iyi mupurisa iweyo ungunditaure kuti udiwa nyaya yemapurisa hanzi wangochirowana nevanhu pamba ndati nezuro ndandiri kubasa ndiriona nevanhu kuita sei saka ndakamomirira zuva rekoti rakasvika ndokuuya kukoti ndobva pakabvunzwa kuti wakarowana ndiuyo uri kunzi wakarowa Agnes nemurume wake muri 3 naLindi. Inini handini ndakarowa Agnes nemurume wake tiri 3 naLindi. Ndikati amaitaurai kwandakakuroverai inini kupamba pangu ndakawabhana 6 months handidi kukuonai pamba pangu ndisangana handine chipomero chokuti makazotsvagei pamba pangu ndakakubhanai ndakawabhanawo nenyaya yemakuhwa iri kuwavata ngati pamba pangu handisi kudai pamusoro yemambo wangu chakaitika hapana Agnes shozvawanda zvikunya panene kuti ane mashamwari akawanda akabva kuno akatanga kudza mashamwari ake ndakatanga kutiseka zvikanzi zvinezvi ndatoona kuti nyaya iyi itombopere mushi ndaona kuti mapane pane side inini zvandakuenda kutoti ndiende mberi nyaya yakunosiya yotonga asi ndinoenda kupi ndinoenda kumberi kwamene vanaotaura vanhu zvikunya vataura zvavanoda vachidarira vanebhene simbi daira vachida kuti bhokoakumakwavachipura pagate there ndendo vakatiri kunuku daira vanodhire chinhusuteteye munhu achitoda zvinyanzi zvimwe zingenowanadi vaitoseka musatendokufera daira vanomuka mune gende simbi daira izvona zvine simbi vanhu vati
kuitika pakati penyu imi vaviri. chokwadi chakamuka Chokwadi chirikuitika. Chirega mutambisira nguva nekuda kuswera muchiti ndine kwanokuzvera kana kuchindudza chokwadi chirikuitika pakati pemhuri dzenyu vaviri. chokwadi chakabuda kukoti nesuro wakanzi amai munonyepa sudurukai ipapo wakanzi sudurukai ipapo takupai mazuva mashomanana sudurukai ipapo hamusire road chii chamukuramba muri ipapo kuchigara ipapo sudurukai ipapo nezuro ungatova nemeeting nevahama dzemuri weimba kuti budai ipapo Vamakanzimire. Taura chokwadi kwakangona. Sosoro tichitenderera. Ayo koti padhusa. Munorakunakidzwa nekunditambisira nguva yekuyozita mahomwe panapo imi muchizivana. Imi bimuro vaviri munozivana imi. Ainini mambo namai avaniziva. Imi munozivana unhu hwenyu imi. Munozivana unhu hwenyu. Kuda kuya kunokuda kuyozodiedza. Kuda kuyozodiedza. Kwete. Kwete. Ngatoti tobatsirwa papa. Nokuti dare uku vakatotaura kuti ini ndakasvuka. Nokuti inini noizi yacho nezvekutaura nezvekutsanangura. Murume wacho akasunudza ruoko akati mai avana kwati ngatibvei. Vakati ndikumira kuti nyaya yekuti angaita zvanzi inopera muchibva kwangu kugara. Saka ndinozwa kuti kana tikasvika ini handisi dambudziko renyu nderekukuedzana masimba. Muri vaviri. Kwete ishoma. Muri kuedzana masimba awo. Oh, kwete. Ndiprofecta zvisizvo. Muri kuedzana masimba kuti nini ndine simba rakadai yatiti ndine rangu. Ndozvinoita kuti musawirira. Ya, ava wakati nini ndine simba rokuti ndinoroja ndogara pamusoro pemana. Apo kati nini handina ngwa kwako. Makazodikwa nemabhegi amamakapfekeswa. Ibhegi ndakafundingireso. Makasunungura. Wakavaregerera. Ndakavaregerera kuti hapana unoona zvizotorwa nezvekuponia avavasati pachichigare pachigare pakusere kwazvitofuura. Saka ukusuduruka rini? Iye zvitotsvaga imba zvakaimba tatendisautodziva. Zvina notama akobhebhizivimo mutsvage kugara. Asutaura nemi. Udakunyepedzwa ndakungwarisa zvenhema ndokunyadzisai. Ndati ndokunyadzisai. Tama utsvage kunogara usingizvi. Unoda kuya munonyepedza unoda kungwara nhema. Munoti ndakapusa zvokusvika ipapo. Udzai dungu yechokwadi. Chokwadi anochiziva chekuti Ichochi. chipi. Ndozvikuiti. Zvisiso zvandinotaura ndati udzai dungu yechokwadi. Ndina chokwadi chandinacho kunziro chokwadi. Uine ndinokurera zita bharadzi renyu marapa. Kuda kuya kuzodiedza. Imi munoti pambudzi dzenyu mbiri kuna mambo, imi munoti pambudzi dzenyu mbiri kuna mambo. Mese muno vaviri mune mhosva. Imi mune yenyu mhosva, ava newo mhosva. Mhosva yenyu ndeyekuedzana masimba kumabasa enyu amunoita. Iwewe ndati tama utsvage kungo kunogara kune miti. Unoda nezvimba yako. Chaicho vadzokera kumusha kwavakabva. Ndinotsvaga ndichigara kumapasi. Dzokera kumusha. Ndinogara kumusha. Vanonyepedza kuda kugangaridza kuda kuya kuzongwarisa mukanwa panapa unhu wava vachiuziva. Unhu wenyu hamuzive. Ika muda kutsvaga kuda kuti deni. Kana nhasi ukangoshaya kuziva chimiro chiripo pavachatama vachienda kwavachaenda zvichazviona zvavo kuitai mukaba futi mudzimai wenyu mukagara futi muchamuona zvakare saka tikumbira kuti muve vanhu vanodzidzikanisa Chiita zvataura namambo nyaya inopera handizvo. Ivo mambo wako wakira imba yako kana pamugara paine mutauro usikurura zviri yakugara zvakare. Handizvo. Hapana chaunobva. Mambo watotaura waita sei? Munofanira kuziva. Zvichitidzira kutaura namambo. Mese muno vaviri imimi mune yenyu mhosva, imimi mune yenyu mhosva. Kurwisana kwenyu ndikokuti munoedzana masimba. Ndokuitwa kurwisana. Munoda kunyepedzera kuda kutaurisa chaizvo. Uchida kunzvenga chokwadi. Munoda kunyepedzera kugangaridza kuda kutaura chaizvo. Muremekedzei munhu wenyu.
ndiyo makainga kubva kwenyu. Mubva kumba kwenyu motadza kuya zozvikuita mburi kwenyu baba. Vakadzi vanokwanisa muromo zvokuti unoshayisa murume kuti murume anoshaya chimiro pamusha, murume anoshaya chimiro maraini. Anzi mbudzi ini. Tofunzwa kuti wana mukadzi akasunga dhuku kuti ndiye mukadzi kwayo. Ambaizve nokusunga madhuku ekuvharidzira unhu hwakashata. Mbudzi yamambo 60 dollars. Mbudzi zonzanzi mbiri. Izvozoka kuti mbiri. Taura munopangudza kurenyi. Iwo mudzodzo zvandataura zvokuti warenyi. Hapana kana chimwe chamuteerera, tokuita zvandataura chete. Tichikwanisa kuchitaura kurenyi, tichigura chopinda pandasimuka kuti. Zvisakanda kuti tiza noupenyu hwako. Imi ndikuna kundiedza kuti nditaurise, kushingirira kuti ndiite semunhu mukuru, kuti ndivake dzimba dzenyu, asi munoda kundidheerera, kuda kunditarisa vanhuwa. Mune zera namambo munoda kutarisa vanhuwa here. Ndipindure zvandabvunza. Nawe mudzi dzangu munodibarei? Musore mama, ndinoya izvi zvandinoenda kubasa. Ndakachatanga kuenda kubasa January. Ndakatomiswa nemwedzi ndakatodzokera basa neverezi. Ndichatanga kuenda kubasa January. Unoshanda kuti? Vayati. Iyo shamari, ndandinoda mbudzi dzangu iri kubva kuna adzimai vako. Newe? Iwe une wokukumbira kuti zvii? Ndikuisa mbudzi yamwe chete yacho. Tinovaka sei musha kana tine vanhu vakaita sei miso? Kuti mumusha ngamuve nerunyararo, vanhu ngavagarisane, vanhu ngavave netsika, vanhu ngavave neunhu. Imi neshasha dzacho dzekutyora uningowo. Muchizviita masimba. Ndikira kusukuro. Padyo ndopanopfuura mazuva ese. Takuna ndikunyadzei. Ndatisamudze zvona. Handitokumeta asina kugadzirira. Saka nini? Tisingakupira kunoziva. Ndiyediti. Kupa 2027. Munzwa zvakataura izvi? Kwenu? So 24 December. So one comes out 20 December. 24 December, day before Christmas, which is that. Saturday, Jamba Saturday, one Saturday, here. And I wrote the Gamos, but when you wozvese zvamukuita izvi hamusukuzviona. Chiri kuitika mama ndechekuti inini wari kunyenyepera kana polisi yakatongwa nezvi. Hati zvamuri kuita zvese hamusukuzviona here izvi. Vari kunyepera chii? Vari kunyepera chii? Vanoshandisa zvekuti varume vaviri vatori kumashure kwenyaya dzikiti. Vakadzi ava vari kumbera, ava vakadzitsvuwa vari kumberi penyaya dzakaunganira muno. Chinozoita kuti mutange kupachukwa muchinyepedza kusaziva zvikiitika. Ndozvikuita kuti mupachukeni. Ngavakuudzei chokwadi, vakuudzei chokwadi chavari kuita. Chokwadi chinoita kuti varwisane. Muri kurwisanirei? Vataura chokwadi chinoita kuti varwisane. Kana vakuudzai chokwadi munodzikama.
Hapana kusira ndao. 20 December 20 zangu. Iwe yako mbudzi yako mbudzi. Iwe zvakataura ndatiza upenyu hwako utsvage kunogara. Ugeme tiri macho. Ndapedza. Ndinzwe futi ndikambonzwa imwe izwi riri kubuda pakati penyu ndatiri kukunyadzisai. Zvinoita mambo ndezvekuti avo vanouya wachinyemba izvozvi izvi tikasvika kuzvigarira uko kwangu mande iwo ndikaenda kubasa kunyadzisai imi ndatizokunyadzisai ndataura shoko rokuti remekedzai murume wenyu iya makabvira kumusha kwenyu. Ndati remekedzai murume wenyu wamakabvira kumusha kwenyu.